Kune nangiro. So. Sina mtambo kusini. Andoti video. Saka ndo unofamba chendo. Nini? Arumaya arumusoro kwacho. Video atesi. Bado kumochike manje vanhu vatoziva makuvaka. Vanondozva makuvaka. Zvichatenderera mumhepo vakuvabudisa kuti vambotisa manje. Amis. Bonoku. Nike. Aparotora 28 minutes. Ngizabu. Ndodze notora video. Isati yakata. Dzoga. Notora ma 28 akawanda. Vadatora munhu ndezvimwe. Hakuna munhu anoridza song ine 28 minutes. For drama. Drama. Unotora ma short rezo editor. Kuremba. Dai manje padina hapana pane patochinja. Kana yakapera. Kana yapera. Pachinja chete. Iba kutoremerera. Ko basi omakwendawo. Makutiza. Enda kuswedera padhuze nemi manje. Mari? Dzokai to. Haatsuda nemari. Andotengeswa. Mari? Havasuzoda kubudisa mari kana takuwasendera video racho. But papa kungochera piki 1 chete zvezvarito motokuzogadzirisa nefoshora. Hainozozuma wena. Hainozuma Tarisai kuno. Ivozoyanya manje. Ndaukata ma.